Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nasikutukuna mune muzukuru wenyu uyu. Rakamira sei dare iri? Muzukuru uyu haasi muroi but nhau yake iye kuti zvake. Ati rikandienda kwasekuru. Ega nakumudedza vanobva ndikuzive but akabva kuSouth Africa. Zita rake achatiudza. Iri harisi drama kana sekuru kanenge watenga munhu. Ina handitenge vanhu. Andigadzire madrama andi pe vanhu mari nandi pe munhu mari handina yokuti nayo muzukuru we ndikati nditewo mbiri dakupa mari yakati no handite izvozvo uyu akauya ega haana kana mari yekubhadhara ndoda tatore zita rake nesenemu yake nekwaanobva nezvamunza pano nhau yake ndeyekuti imbavha sekuru inini kuya kwandaita ndiri mbavha ende uyezve ndiri muprofita wenhema ndiri muprofita wechinyi wenhema saka aona zvakakodzera kuti kwasekuru kanengo ndokwandikona kubatsirwa kuti ndiite munhu kwaye atendeuke timubatsire adidi mirati kubatiye muromo sekuru mozomupedzisira kwamakuda kuendawo rekaitinzwe kune muprofita wenhema mukoma makati tamonzwa sekuru achitide regai tinyatsonzwa kubva kwamuri sekutora kwaita sekuti zita ndinonzi mabasa amaita chazoita kuti muzozvipira kuya mudare masekuru kuzoreurura nekuti mubatsirwe chi motitaurisei sematauriro amunetaka kumafeki masoyo zita rangu ndinoitwa Douglas Mangara yes ndinobva kumasvingo muti murefu ndinobva chakandiunza kuno mune makore mangani 30 chakanyanya kundiunza kuno kwasekuru kanengo ndakati ndine foni yandaiva nayo actually ndakaona video 1 rasekuru kanengo so ndaona video rasekuru kanengo ndakata kuda 2 days ndisikabati ndaona video ravo inini usakata kushaya hope ndisikarari ndinokushaya hope asi chakazondichi mangwana acho ndisati ndauya kunoko ndakazoona ndichikorobwa ndakabata kuhope chinzi mabasa auri kuita asina kuti ana kunaka ini mabasa andaita ndakatakaenda kumasowe ndichinamata kumasowe asi kuenda kumasowe kwandakaita kwanditena kuti ndirarame ndichiita zvokuprofita ndichichaja vanhu asi pasina chiprofita chaivapo saka pandakazoona video rasekuru kanengo atimboenda kuchiprofita makatanga sei kuzotanga kuti muzotanga kuprofita kuti matangira ndakaita kuchiprofita ichi ndakutanga ndomaenda kuchechi ndichiprofita nemamwe maprofita achiti ababa mune tsvimbo yechiprofita so tsvimbo yechiprofita ndikatomutsanya ndomuna akatsanyawo andakatambura nokutsanya kuti uye kuti uburuke asi hapana chakauya saka ndakazosvika munhu wekuti handitambudzika nokuda kwamasowe handichisina choro chisebo chokuti ndirarame mumba mangu saka zvakazonditena kuti ndiende kuchiprofita chenhema ndichajechi ndikwanise kuprofita vanhu zvenhema ndichivachaja saka munhu wokutanga makatanga muprofita kuti mamuri kupi papo ndaizviitira kuSouth Africa makatanga akava nedambudziko rei ramakaprofita munhu uyo mawira akaita kwava kare asi ndichakoti munhu wokutanga achiuya zvakaitikira tiri pasowe muprofita anga asipo saka mawira vakaita vakuita mwana avakauya vachida kubatsirwa mwana zvokukwizwa nhova ini zvokukwidza nhova ndaizviziva saka ndakabva ndamukwiza ndakutora salt nefish boil vandamukwidza achibva atanga kuputsa magara kwakadi akarudza mwana achibva ararama pasowe papo zvaiva zveexperience zvokuziva ndifanira kutora chakati saka ndopa zvakakotokotangira ipapo achiuya nekutoko akandipa remember akandipa mari but yaisvika kuma500 akati vaita imandiramisa mwana wangu asi tara chokwadi papasina chiprofita saka kuda nokunoudza vamwe vakevo saka ina hazvina kunge hana kunge ndakwanisa kuti ndichirefuse ndichidzokera kumashure kuti ano izvi hanina nhamweya mauya sandiamweya saka zvinhu zvokuti zvakatokopinda maningi tokuramba ichikuti ndichitoko nokutokotanga tokupanana nhamba dzavo
foshona kutotanga kutoitawo zvepafoni vanoda kubatsirwa pafoni ndaitobatsirwa pafoni chimudza zvekuita sendachi uchida batsirwa neni senda mari saka ngatimboendayo pakupa chiprofita maitoprofita zvenhema izvo zvezvo zvenhema shuwa maiprofita kuti ngatiti imbori paikauti example yekuti munhu aine dambudziko rakati maibva mamupa pasina kurira kwandikwetika ndikarira asi kwagwero kuti sezvo magariro amakaita mauya totokoziva kuti mararamiro atiri kuita nguva ino iyi vanhu tiri kutsvaga siri mari nematambudziko ekuti vanhu havagari zvakanaka kupi kumba ndo zvoga zvandagona kuti ababa ndiri kuona dambudziko renyu riri pamuri ndiri kuti kumba kwenyu muri kunetsana nemukadzi oro obvious vanhu vagara vanonetsana tiri kuona kuti mari chaiche muri kutobata mari ende yagara mari haidi haibatiki ndizvo zvandaite vanhu vabhatara saka kana mapa chiprofita chiro maizomupa kundise yekuita sei ndakomudza kuti tora nhombo unogesa mazuva ako 3 uone zvinamawona mata zvotopera zvakadaro saka vanogeza vanamata pana itomboera pana izofonera achiri baba zvinhu zvangu zvakaita chandaigoziva ndechekuti kana anenge akundavo ndechekuti ndiye ndatomudza kuti enda unotsanya kana kuti 6 days ndichiziva kuti pakutsanya kwaachaita ikoko achina mata nezita mwari uchamudarira uzofana achi zvakaita baba mainzi madzibaba ndainzi madzibaba Dumisa madzibani Dumisa vachiuya vanhu muchiprofita vaiuya ndichitodanwa kutoenda kukumba kwavanhu muchitozati apa muri kunyepa zvenyu chokwadi saka matinda makapfeka gemenzi motobhadharwawo yekutenda basi ndotoenda South Africa iko maitira pasowe rinonzi taitira pasowe rinonzi kuport Elizabeth ndaiva munonzi mubetenzi ndo mandaiva asi zvakatokuraramisa ndakararama panguva iyo zvakandoraramisa munotone mhuri mukadzi ndakaita tibva tasiyana nokuti mukadzi wangu akamuswa pakuti baba zvamuri kuita izvi inangu zvokumasowe zvandizvoni zvichitipa choko chikamumba ndikazviona foshot ari kutaura chokwadi saka zvadare papapa ibva ndatosiyana nechi nemukozi ukati zvazvatova pai murombo sandaona kuti amebi mukadzi uyu zvaari kuita izvi handizivi zvangu nongotanga kugara ndega saka ndagara ndega ndakazofunga mukadzi uyawo because ndakazowanawo futi basa uraibhadharawo asi kubasa kuya hapana chakafamba zvakazonditena futi ndidzokere kuita futi zvechiprofita izvozvo saka ndaramba ita zvechiprofita izvozvo zvakandokuita zvechiprofita izvozvo so ndakazoona vhidhiyo ndakasendebwa vhidhiyo noumwe munhu ndichazoti asi yava nhau yeuroyi ndakaona haisi nhau yeuroyi ndakaona pakanzi sekuru kanengu vakati ndakaona pakanzi post yako kunangire kwapo ndovafoniwa kufacebook so ndakaona papo kati avazukuru mbavha dziya dzaibira sekuru dzabatwa saka ndakakunoverenga angu nemakomenti ainyogwa nechi nevanhu ipapo so ndaona vhidhiyo iroro ndakaita 2 days to 3 days ndisikarari asi ndairohwa uchi usiku handitokozi munhu aindirova handizivi kuti ndiani mushure ndaona vhidhiyo rani rasekuru kanengo asi ndaona vhidhiyo ndaikudza zvauri kuita zvimabasa ari kuita akati akaipa so ndadaro ndi mukadzi umwe musikana wandaigara naye saka chwa ndakamutorera tv yake ndichibva ndaitengesa tv yake kuti ndikowana mari yokunotsvaka kunani kuna sekuru kanengo so kurohwa kwandakaitwa nokurota kwandakaita mushure ndaona vhidhiyo rani rasekuru ndo zvakandipa kuti ndisvike taona kuti iwo waibira sekuru kanengo wakuona vanhu vachida kubva waona kuti beta ndiibe tikusunungwe zvipere muzukuru wakamboshandawo here sasekuru kanengo aiwa aipapandino because ini kwangu akweri kuchiprofita chete zvokuti sewa handina saka mati maito haiwa kuenda pamba pevanhu conscience dzenyu pfungwa dzenyu dzinenge dzichiti chimya zoti ndakwidzwa pasi ndakapfeka gemenzi ndakazoshandira vanhu achimuchiza kuti kunyeba hapatori kunyeba asi paitokori mari ndiyo inenge itokodiwa asi dzaitori nemashuwa kuna taba hapana zviripo ko munhu akazoya achiti zvinhu zvangu hazvina kufamba maimutiji
hapana handina ngomosongana nemunhu akandiudza kuti zvanga zvina kufamba saka vanongotsvaka kumuyo ndikapa hanzi angu wrong answer pasowera maimboona mata havana kusaida kuti mumwe wedu uyu zvaakuita izvi ife naprofita paso ipapapa ndikakoti maprofita aripo haasi maprofita ekuti ndechokwadi nokuda kwokuti pese pandaikofamba ndichiita izvozvo dai vaiona semaonero akaita sekuru kanonge ndichigara apa sekuru mafambiro andakaita sekuru kanenge vakusvika vakakundibata saka dai maprofita anonzi vangooneka vaitiudza kuti baba imimi zvamuri kuita siyai asi havana kunge vandiudza izvozvo vaitorira neniwo ndichitorera kuti iri mutise asakamairira muchitichimukonza kuti potipoedza kurira ndasikariri ndaikodzungudza musoro wangu udzungudza nozvaita saka tindiregerere ipapo sekuru saka kuna kuti chitsotsi chega chega chema chiri kuitika kumasoro kune mamwe masoro actually kumasoro actually ngakuti kuva vese vachanzwa vhidhiyo vakateerera kune vanoita zvechiprofita oro vanoenda kumaprofita ngavangwarire nokuti ingi rumwe wemaprofita aibira vanhu asi vanogona kubhilivhisa pakuti sevave pamafoni vaya vanogona kubhilivhisa vachida sezvizvizvi ini anditi baba moda kubatsirwa motisenda zita rako nefoto ndinoziva kuti kana uri South Africa obvious une Facebook handiti pafacebook andimandisendera kuti monzi Timothy Ningi ini ndinonotsvaga munhu ane surname yakafanana neyani ndotanga kubhilivhisa kuti Ningi unomuziva here Ningi unomuziva iye ototi for sure ndomuziva atobhilivha so kwamuzarisenda chero 500 pakadaro watomubhilivhisa kudaro anosenda saka ndoti kune vese vakateerera ngatichenjererei neniwo ndosaka ndakauya kwasekuru kanenge kuti sekuru ini izvi actually sekuru vako ndibata vega ndisina kuvaudza ukatotipeta kuchireurura ndibva ndatokoti actually zvese zvandakaita sekuru vako ndiudza handina murambirana navo ima kungodzungudza musoro semadzungudziro amaita kumasoro ndatopata ndiri mudare noda ndandaudza chokwadi soku ndichibuda ndakangada payo asi musikana wandakabira nangiri achavera uri pane umwe munhu wefamily yangu asi ndakuona kuti for sure hapana so zvakuba kwamudare nasekuru hamuna here dzimba dzamakaparadza nechiprofita padzimba ndikahamba hapana padzimba nekutika handisura dzimba semurume nemukadzi kumhuri handiti kuti wewe Robert mukomo wako sezvitaura maita kuti munoenda pafacebook handi une mukomo wako unasisi wako vakati chakadai ndiye ari kukusumudzira mhepo idzi muchipa chiprofita zvekuti ndakamuprofita angu munhu nchimudza zvouroheka ndikanyepa asi ndakoti ndikaona kuti ndataura zvamubhilivhisa ndototi dzakagwa mwana ndikwanisa kuti kubatsira inoti ini zvandoda zvadi zvatoita saka ukatsvaga mumwe bva tikoimba ba mukwanisi uri kundibatsira ndoti andaita mudoko asi yenyu mari mune mari ndatewana ndoda kunzwisisa papa wati uri kumasoro wabatwa nemweya ubatsira maprofita azouya maamesa apa waimbotaura kuti mune tsvimbo yechiprofita pauzenge wakuchema nemweya apa vanga vakuchitsigira here kuti apa pane mweya apa ndozvandinotaura kuti hakuna chinhu chinonzi chiprofita kuSouth Africa because ndakafamba masoko akawanda ndisati kana ndatomoita izvozvo zvechiprofita ndakafamba kumasoko akawandisa kuda atikoti 60% yamasoko ari muSouth Africa ndakafamba ndichitsvaga kuti kurandisa ndisati ndakuita izvi asi hapana akamondiudza zvedambudziko rangu semaudzibva ndakaitwa pano pasekuru nokuti ndaitotiwo ipapo pasoko ipapo anti vanhu vanorira kumasoro vachitunga pasi ndatogona kutoita pasi hapana akambotaura hapana wotomuruka kutoti imbaba mune mweya indoita mwainda kutunga pasi wototi baba mune mweya saka kumaprofita uko kuti nditi ndakamosungana nemuprofita anotaura semaudzibva ndakaitwa pano posi pana pashua hakuna unzi ndakafambira kuzotsvaga achandakufambira
ndakuzotsvaga hangu kuti ndisungunugwe ndirarama upenyu hunodadisawo hunoita vamwe vana ndatarawo maeji angu vari kuraramawo life yakaita straightiwo vanhu vari kurarama upenyu hwakanaka than kwandandaendako. Mune makore mangani muchiprofita? Ndikoti pa2 dzakupinda muchipa chiprofita chedu. Bhozi zvakasvika pakutondisiya ndiri Rombe bhozi ndakatomodriva kuSouth Africa ndidriva nefake license ndikauya muno muZimbabwe ndikatomodrivawo nefake license yomuno muZimbabwe. So ndakadriva chanditoya kuno ndichitobhat hapana kana chandoona chekuti ndakaita nemari iyoyo kubata mari inokonyangaripa game nziri ndakasiya South Africa ndakazvisiya and handichatomodi kuti ndizvo pachiro musi wandakasvika pano ndotogwa kuti pane something chatodi chakuruka mandiri saka ndotokona tokuti otherwise kana uri upenyu hahwo semunhu ndakanjiya kubatsirwa kuna sekuru Kanengo asi ndotokumbirawo kuna sekuru Kanengo nevamwe vekutokokumbira kuti vatokondisungunurawo tiri muzukuru wavo. Sekuru Kanengo hauna kuvabira, sekuru Kanengo hauna kuvaitira chiprofita chedu, sekuru Kanengo hauna munhu wakauya kwauri vachiti arakubatsirwa panyedzi. Vanhu vakatadzira vasi panapa, vanhu vakatadzira vasi sekuru Kanengo, vanhu vakatadzira vari kuona vhidhiyo iyi panguva ino vachiti watinonzi Madzibaba aiwa Madzibaba Dumisa, Madzibaba Dumisa, vanhu vamakabatsira muda kuvati chiri pazuva ranhasi. Kune vese vandakabatsira handingati vamakabatsira vamakanyebera kubatsira chokwadi vese kune vese vandaka itoti inini Madzibaba Dumisa kuti vanyadzibva waziya. Kune vese vandakabatsira kana vachiri vari kuona izvezvi vachiziva vanonzi Madzibaba Dumisa ndainamatira paPort Elizabeth. Tinoti kune vese varanda vaMwari ndiregererewo nezvandakakuitirai asi ndiregerewo nemwoyo wese asi chandokuvasira mapakutaura kwangu ndechekuti maprofita eSouth Africa machenjerere nokuti vari kutsvaga mari. Hakuna muprofita wechokwadi, handisi kusora oro kuti asi ndakafamba kuda 60% yemaprofita eSouth Africa hakuna muprofita wechokwadi kudara chokwadi. Akawanikwawo ma1-2 asi hakuna muprofita wechokwadi. Vandokuwedzera nhamo pamusoro pechi saka kutunga pasi kubhilivhisa kutobhilivhisa kuti vaoneka kuti mwepo mweyo sapana popasina ambute mbanje unowa mbanje kana doro kuti ndasina mbodai doro ndaimwa zvangu asi zvembanje mbanje zvokusuta zvanamomvera zvandainda nezvokusuta. But hakuna here munhu 1 akambokukonfronta kuti inini zvinhu zvauri kundiitira izvi handina chokwadi nazvo. Hakuna. Hapana. Munonyadzobhilivhisa. sango kachimastered game chacho chigame ichi hazvatori kutaura chokwadi zvakweri zvokutsvaga kurarama nokuda kwokuti ndandaona kuti for sure basawo ndarasikirwa nebasa rangu ndakatomodhiraivhawo asi nchiro ndikauya kumba kuti ndauya kumba ndiri kuda kutora kana kuti license muno muZimbabwe chaicho ndakatometry nditore license asi mari yacho ndikaibata mari yayo ndogona kutenga doro yotokopera. But sekutaura mamboda kuti sekuti hazvisiri zvekuti hakuda kufadza vanhu kuti vauye kun'anga muchishora maprofita kuti vasaende kunobatsirwa ko. Kutaura chokwadi tikashora nokuda kwokuti hatisati tamasvika kupi padambudziko ende tikashora tichinyepera nokuti hatina kusvika padambudziko asi chandoda mawira ndakaita kunokuka handina muchandinosora nokuda kwokuti chiro ndandakawelese ndakauya ndisikabhilivhi kuti for sure n'anga dzinobatsira oro ndedzenema asi masvikiro andakaita pano ndikagara apa mamakazara vanhu muno asi ndako ndichipinda apa sekuru Kanombo wakati iwe uri mbavha iwe saka mubvunzi wangu ndakatanga kutarira pa pakagara vanhu vakawanda ndakutanga kutarira kunoti asi hama yangu svikanzi vachibva pane zvavakataura vakati une wakaba TV wewe asi haunaba TV yoga une zvawakatotora zvakawanda uchiuya kuno unotora TV wewe for sure ende TV ndakadi ndakatora for sure saka ndo pandakatopa kutobhilivha kunoti
shuwa nganga dzinoona ende dzine chiprofita cheshuwa ndoda kuti papa sina mai yangu pane sekuru anenge anaombera nasangana navo chiro kutaura navo ndakatanga kutaura navo pano so kuenda unganga kusoti waromba orwadi asi wabatsirwa dambudziko rako. Saka chikumbiro chako manjewo kuna sekuru Kanengo ndechei? Chikumbiro changu ndechikwa sekuru Kanengo ndechekuti sekuru inangu zvechiprofita izvo handichazvidi chenhema ichi handiti ndiri munhu ari kuda kurarama muupenyu huri straight husina munhu anosara achigumumuna nani newe. Noda kuti munhu akagumumuna haidambudziko risikaperi, unogona kuzotsvaga uroi pasina uroi asi uri wakazviraichi wega. Saka chikumbiro changu nasekuru Kanengo ndechekuti sekuru ndiri musekuru wenyu ndakabva kuPretoria ndinokumbira kuti mundisungumirewo ndanoita nechiprofita ichi chenhema ndakuda kurarama upenyu huri straight kana zvichibviravo chiro padhuze nawo ndikagara zvangu. Ko vanhu vakabira mari vakabhadhara basa raMwari wenhema ramaite vakati toda mari dzenyu kana vakati vari kuda mari dzavo anenge anoti unoda mari dzavo ndo chikumbiro chandotokumbira kuti ndiwanewo basa ndiitewo basa anenge ati unoda mari yake for sure handikoti ndiwo inobhadharikayo uyo akatoda mari yake because hapana pandakamuchaja mari inobari 100 rand otherwise agoita ma50 rand akuisa 50 rand yako munhu achiisa ma50 rand yake. Saka munhu 1 wandinoto ava 2 wandotochemera kuti ndiwanewo basa oro ndimuripe anonzi senema yake ndikaikosha asaitaura wakamuita sei? Ndakamutorera TV yake girlfriend yandadanana nayo ndikauya kuZimbabwe kuita mumwe futi akandishedza kuPort Elizabeth achida kubatsirwa kana akasvika futi ndikadanana naye tadanana naye akasvika pakutobhirivha achida kurogwa neni asi chakazoitika nechekuti akasvika pakunditemba ndigara mumba make so chakazoitika nechekuti ndaitomutengera chimusurprise nesomething nemari yebva futi kuchiprofita chenhema. Aiwa apapo ndava nabasa kuCape Town so ndakazosvika pakumutorera mari yaisvika 18,000 rands. Saka ndo munhu wandotochemera kuti kana kuri kuwana basa ndo vanhu ndofanira kutanga kuti ndivape mari yavo. Kosi wakazomutorera 18,000 iwe wamubhilivhisa ari kukuchengeta. Chakaitika ndechekuti ndava nemakore ndiri kuSouth Africa nandoda ndakumba kuti ndiunganidze mari uyu ndakumba zvazvadi zvichiramba. Apa hauna mari? Hauna mari. Saka ndakaenda kuSouth Africa 2011 ndakadzoka 2021 saka ndakamutorera mari yake 2021 saka kubva ipapo kusvika nanhasi unoyu zvinomira zvakanaka. Wakamubloka? Handina kumubloka but kutotaura naye. Asi akazero ndiwe? Andoziziva andoziziva chero achitoona palive aritoziva fesi yangu kuziva kuti ndiwe wakaba mari yake unoziziva. Akazviziva sei? Akaziva pakuti akandisira kadhi nefoni so andisira kadhi nefoni ndakabva ndatora kadhi amaitikira zvakaita ikanitange pakudai akatondibhilivhisa wawo aibva adatonditengera mota akanditengera mota sho aibva atoti mota iripo muridzi wemota akati ndokupa fanira kundipa 10,000 imwe mozodi mozobhadhira mangwana. Saka iye ndakatotora kadhi nemota kana mota yandada kuti kutenga kana nowithdraw mari nokudzoka ndawithdraw mari yayo nokudzoka iye aenda kubasa akati adedi munotenga chi munozonotora mari munozotora mari yekupesa kuti kubhadhara mota. Saka ini mari pandakazowithdraw mari yayo mwoyo wangu hauna kuzofunga unobhadhara mota yayo mwoyo wangu wakufunga kutokupeka mabhegi nekuuya kuMuzimbabwe. Asi makazokomunikira kuti ko dedi maita sei? Abva ipapo nanhasi handi. Saka dedi Madzibaba Dumisa muri kuti makabhilivhisa munhu kusvika pakuti uyai kumba kwangu mundibatsire makamubatsira makamubhilivhisa zvekuti makapedzera makudanana makamubhilivhisa zvekuti akasvika pakuda kukutengerai mota imi ndokuzokwira bhazi ndokuya kuno kuZimbabwe. Nhamba dzake muchinadzo? Ndichisina nhamba dzake. Handitika aiwa ari kuona anozotibata tonzo kuti mungataura naye sei. Sekuru hawo Madzibaba Dumisa tinotenda munotiwo nekupupura kune dzimwe uzati makambotora nyemba dzedzi mukasa mupoto akadzibika dzimwe dzinoita dzizhinji kune dzimwe dzisingaiti. Unoona Robert sekuru
vanhu vakawanda vanoti wakaromba panyaya yekutora zvivhidhivhidhi iwe unotera nyaya sezvazviri nyaya yechokwadi isiri nyaya yekuisa kamuzukuru isiri nyaya yekuisa kuti vanhu vafare kana vanhu varingotera midhiya yako chekuti kuna Robert kune chana sekuru kanengo chandiri kuda inini so far ndati muzukuru vanhu vavo vakabira vese dati vauye pano kana tokakundikana kuya panapo vataure newewewe toda nhamba dzake mukomana dzisupa media kuti toda waakadira hatise dzake nekuti vanozotanga kuharasana naye iye areurura pake nezvaari kuda vanhu ava tinesa dzedu nedzenyu kuti vafonere kwatiri isusu hongu munhu ari kuno vauye vataurirane kana achitsvaga basa neiye ari kuchema ndofunga kana mwana ati ndagura ndapfidza azvishamise Mwari vakapindira mukati mehana make kati iwe uchendoneuro masekuru masekurani pamwe avarira go back to center handakabira vanhu saka pane munhu akapinda saka isusu ati munhu mbavha akauya achitaura chokwadi anosu kana dare chairo ukaduka upedzera nguva dare rinokunzwisisa nokupa mutongo uri nani saka vamwe vanhu ndisandamboti ndinidzedzera ndachita kuti ndinidzedze mvona kuti pamukanengo agona akatenga vanhu zidai sakati kana vati zvona tuda vakabirwa vacho nekusaziva bvunzo vamwe vakatotifunza kuti madzibaba ndechokwadi saka nhasi vavaona madzibaba Dumisa vataura kuti ndainyepa ndiri mbavhawo zvangu ndaitsvaga kurarama saka sekuti ndichipa muchiodza vasingatokwanisa kuuya kana zvichiita vakakwanisa kana kutumira kana maaudio kana mameseji tozoaverenga zvechokwadi baba vaini ndakasangana navo kunzvimbo yakati akandiita zvakati tatende saka mukana ndoda kusiya yakadaro pazukuru vangu chekutanga ini handisi kushora maprofita sori zvenyu maprofita ini handisi ndindayani nyaya yemaprofita kuna vamwe vakatumwa naMwari kuna vamwe vanotsvaga mari but pane musikiri andiudzawo handisingaizivi kutanzi zvoni unosenda zita rako senda foto yako nezita nesenemu then wozenda kufacebook wotanga kutsvaga vanhu kufacebook shamwari dzako iyo ndachikiro rechinzoona handichizivi handingati chekubhilivhisa osaka sorry tambodzoka zvakare apo mune makutraya kutsvaga mahama dzake ichokwadi alright kuti nhengo akunomuziva here nhengo akunomuziva here alright upati eno saka akungonzwa izvo kuti azofunga kuti vanhu avaona kufacebook shamwari apasisina alright but manje hatina kuuraya basa remamaprofita inemere avo ko muda kuti rirambe resekuru richiendera mberi muda kuti rirambe richiendera mberi uya ndiye ataura kuti akafamba even muSouth Africa haana kutomutaura kuti kuZimbabwe togona kunge muine chikamu chiri kuita izvo muno muZimbabwe asi arikutaura kuti kuSouth Africa about 60% hakuna chiprofita zvekuti dai akaona mukana akafamba muno muka pamwe dai atotudzaatomutudza zvomuno muZimbabwe anasiya kamera saka unozva zvinonetsa mani chekuti zvoni mamaprofita chitotovenga manje anokuvenga endende anditi but isati naona basa nazvo chokwadi ngachive chokwadi kuvengwa ndangana basa nazvo sori kana iche zviro nemasiyana nazvo namatai Mwari mapastors hatisi kumashora handisi kushora mapostori handisi kushora vanonamata vanhu ngavanamata Mwari zvechokwadi Mwari ariko ende Mwari ariko zvishua but ukaverenga kuna Johani 9 indakanamata kaini ndiri muprofita Johani 9 inoti kuna vadzidzi vakanobvunza Jesu kunai Ishe tida kuziva kuti munhu uyu kuberekwa ari bofu zvakambofamba sei zvikati naJesu akapindura zvikanzi zviro kwazvo zvinoti kwamuri zvinhu izvi hazvina kuberekwa munhu anoberekwa naMwari haisi mhosva yaMwari haisi mhosva yamai ake asi zvakaitira kuti mabasa aMwari aoneswe saka isusu mabasa aMwari acho tinomaziva sei tinoona nemabasa anditi mabasa unoona muprofita ihure muprofita anoparadza dzimba dzevanhu muprofita anoda kurara nevanhu izvo ndinomwe munhu ndine vamwe vanhu vari pano ida kuitaura chokwadi kaika musatombopa kata
ndokumbirisa ndine mumwe muprofita mukuru ari muno ari paSouth Park ndine vanhu 10 oya mwari ka ndasunza maoko kudai munhu akaenda chemambereko anzi ari kuzora nhengo yake mushonga ubva anzi ndina kusuka tsvina iri mukati medumbu remukadzi ubva asuka tsvina yeyanzi anobvisa nechini chimwe chake saka handisi kuziva kuti vanhu vava vadi kumuripota kumapurisa amene kunobatose inyaya yekuti vazokwasheka tikatovadedza ndouya panapa izvozvo kuti sekuti muprofita nini paSouth Park patidhuze izvozvo vazokuona kusukiwa izvozvo hope vari kuonawo kana vaine vakasukiwa varida kutaurawo kuti ndakasukiwa vanozoti asikatizoda kuzokwanisa indakatozoramba wakasukwa here ndakatozoramba asi ndambosukwa anambosukwa but ndozvaakanduza saka tizoziva kuti akazosukwa here kana kuti haana azvameno anza kukoshwa nowa asi sekuru pamadzibaba Dumisa pane chimwe chavataura hongu muprofita wenhema hake asi pane chimwe chavataura chavati munhu ndinogona kumutitsanya kana 6 days uchinamata agotanga kutsanya for 6 days agonamata zvinhu zvake zvikuita ozofona achiti madzibaba zvakaita musha zvinoita manje unoziva here kuti izvozvo tikada autanga kukumbira ukakumbira iwe unopiwa nekutenda tsotsangudza kuti kumbira wega bosi anona kuti handizvigoni saka kuti zvitsanyira wega handidika uchikumbira bosi zvakabara kuti munhu akanzikumbira sauti handi zvinokumbira kana mari apa ndidika uchikumbira zvamako zvemachovachovari unopiwa bosi iye agara atokumbira kare bosi munhu atozvinamatira ega atozvikumbira mwari nyangwe akakunyepa akaba ndikumbira kuti ndiite zvakati mwari anongokupa saka hapana saka unogona kuzvinamatira wega kare wedambudziko rokuita seupfuuraotopera bosi wazvitsanyira wega wazvikumbirira wega bosi yanakatozoti munhu uyo ada kuti akumbire kubva tikumbira saka vanhu hamugone kutsanya nekunamata kana musina kuudzwa neprofita avakwanisi pada munhu anovachana nekashama kuti anovapesvedzera saka aona uyu nditsotso zvakabva kuti munhu ngaanokumbira nungo dzekunamata nditorowo mbavha zvangu mari yake yapiwa ndiriko patitsanya iwe neshungu nekudzvenhemo undinda kutonamata zvinokumbira zvinhu zvichifamba zvakanaka adidika oraise kuti regai tivhare namadzibaba Dumisa madzibaba mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe iri munhu nekuSouth Africa vamakanyepera mubasa rechiprofita iri chandoda kuti zvangu kumhuri yose yeZimbabwe nevari South Africa kuti kana uri muprofita ita zvechokwadi ngatisiye zvekunyepera vanhu ari pamatambudziko ake nekuti kumunyepera kwauri kuita usi kuziva kuti uri kuzvisungira upenyu hwako saka kune vese vari kuita zvechiprofita zvenyu chandokukumbireni chekuti muri vamwe vangu kaisi asi dai masiya izvi hazvina mberi kumberi chando chikumbiro changu tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.